Madoka chele mabuja tauya nhau dzanyasi zuva rogumi mwedzi uno waKurume. Wachamisa wapa mureketo wawo tagokunyepai nozuro wagotenziwa nechirungu kuti the Zimbabwe agenda. Waagoreketaiwo chikurukuru chawareketa wahati wanhu waite kunhadzirira kuita kupinda mukubatikana zvinenge zvichiitika munyika. Waakurudzira vanhu vese kuti kaanyoresei kuvhota zviribe nokuti muri papi kana kuti munenge muri papi, endai konyoresa kuitira kuti zviite zvakanaka. Waati kureka unyoresa uvhota zvafanana nokubva wandoti aiwa ndabweka uchibva wasimudza manja, paribe kana chawaitawo kuredza kuti unhadzirise zveramangwana. Idi wanhu dai wangwechisa kuti kuvhotaku kunotoda kuita chivirangwe, kuita somasvosve kana mapfene. Wamonzora wagoita imwe rari yawo nevanhu wanoverengeka nomanja idi zvakatooma. Ipapa wagotoreketaiwo wachibvunziwa kuti kohokonai kuita vanhu vashoma kudari. Wakati varibe basa nokuti vanhu vangani wauya kurari kwavo, nokuti wanoita baa zvokutekaidza vanhu nemabhazi kuenda navo kurari zvinoita CCC. Wagoti bato roCCC rinoita basa rokutenderedza vanhu vabodziwo kumarari avo, izvo zvatoshamisawo vazhinji kuti vachizvimbwa kuti zvakaitika kupi uye rini, nokuti mabhazi paribe mabhazi anotekaidza vanhu pamarari oCCC. Kwaburika masoko okuti zeki yakatonoita kare zvokuburitsa mapepa anenge achizoseenzesiwa kunyora kuvhota anozikanwa pachirungu kuti maballot paper. Izvozvi paribe kana mubodzi anga achizvizivawo mapato anopikisa yose, paribe kana chimwe chinhu chakareketiwa nezvazvo kana kuti akanhadziwepi, paribe agozviziva. Idi pakaita kunyangariwa chaipo. Kwai mutemo mutsva unobata zvokurodzana nokuroora wapasisiwa. Kureketa kuno kwai yanzi mutemo uyu wagopasiwa nozuro mudare reparamende zvokuti wandomirira kuti mutungamiri wenyika atsitse kuisa manja yache. Ipapa paribe agoziva kuti zvichadini. Tichakunyepai tambobvunza wamwe magweta kuti wagotipakurire zviri pachena kuti zvii zvinenge zvichinyatsoitika, zviri kurevei zviri kuitika pamutemo uyu, pabodzi pouno zvachinja zvokuti zvii. Kana tikazviboya aiwa tinondokunyepai mabuja. Wamunangagwa wabenhuka kubva kuKenya kwawanga waenda mazuva mairi wachishanda kwawakaenda kuoreketa nomutungamiri wenyika ikweyo. Kanzuro yeguta reHarare yagovhundutsa vanhu payanyora padandemutande reTwitter kuti izvo vanhu vanozvikwereti kukanzuro vari kunzi wapiwe mwedzi mitatu yekuenda kokurukura nawo kuti watande kubhadhara maridzo. Kwai anenge aribe kubhadhara achaitiwa mari yache kuti igoendesiwe kuti enzanisiwe nemari yokunze kwenyika. Zvova zvaita kuti aite chikwereti chaanozofanira kuti abhadhare chiri chomayusa. Haidi paribe agoziva kuti zvinombonyatsodii. Ticharamba hedu tichiringaiko zvinenge zviri kuenda zvii. Mune imwe nyaya, kwai nyaya yechimanjambudu yagoitika panyaya yekuwakiwa kodendera mutendera romugwagwa unozikana nokuti Mbudzi roundabout, kwai ragoburika pachena. Kureketa kuno kwai wanainjiniya wagoita zvokunhadzira kuti richange rakaita sei. Kwai wagonyepa hurumende kuti pachada mamirioni ekuAmerica 42, asi hurumendeyo vanhu vayo wamwe wagoburitsa kuti pari kudiwa mamirioni 70 wamwe wakati 65. Paribe agoziva kuti mariyo chaiyo imari. Idi zvakaita kunyangariwa. Gurukota rozvo zvinoitika zvinechekuita nemafuta dzemotokari pabodzipo kwai ragoreketairo kuti nyasi rakamisa vanhu vari kutonga kupetrol trade. Kwai dare rowatongiwa wanosanganisira naLillian Timvoes waye wagopinziwa kuZANU-PF makuno yanogorera pfuurari. Kwai wabisiwa manje. Kwai wari kuferefetiwa nonyaya yechimanjambudu. Haidi zvakatoita kunyangariwa. Petrol trade inotengesa zvinhu zvinechekuita nemafuta dzemotokari kuvanhu vanoita zvokutengesa vanotenga zvakawanda. Paribe agoziva kuti zvii chaizvo zviripo. Tichagokunyepai kana zvaburika.
Wanotenga goridhe wonyikawo Fidelity vagoreketayo kuti mwedzi wakurukadzi kwagounziwa goridhe rinoita makirogiramu zviuru 2,262 omakirogiramu. Kwaipa pamakirogiramu ya anosvika chiuru chibodzi (330 noribodzi) zvakabva kune wanochera wari makambani madiki-diki. Aizvo tinozvikudza toramba tichiringira kuti zvinoita kuti zvinhu zvigoite zviri nani. Kupfanyiwa kwoupenyu hwevanhu munyika kuri kuramba kutoengidzira idi kureketa kuno kwai upfu hwakwidziwa anosvika 15 kubva muzana. Ipapa makirogiramu 10 oupfu akutoita chiuru chibodzi (270 omadhora omunyika, kubva pamazana 255 pakaita kunyangariwa. Apawo kwai chingwa chaakuda kukwirawo pokare nosvika 15 kubva muzana pokare, nokutoti gorosi kwai raakudhura raakusvika munyika nomari inoita mazana 645 omari yokuAmerica. Aidi pakaita kunyangariwa chaiko, heno kuti Putin achareka chere zvaari kuitazvi nekuti zviri kuramba zvitoita kuhwadza. Zvosarudzo kuCholoso South kwai kuna Bongani Moyo akazvimira egani, kuna Leonard Mutombeni woZAPU, kuna Musa Ncube woZANU pabodzi pona Tapson Sibanda woCCC. Tinazoziva vanhu vokuvhotera. Tiringedzo pasi rese. KuSouth Africa mutungamiri wenyika ikweyo aita zvinhu zvahwadza vazhinji kuti agotambisireko nguva achireka hake kungoita zvinhu zvaaida kungoita kare, apo aisa mutungamiri Raymond Zondo kuti ndiye atungamire wana mutongi munyikamo. Aidi zvakatooma. Raymond Zondo ndiye banga aiziva zita rache no Judicial Services Commission. World Bank kwai yagoreketayo kuti muSouth Africa ndo mune vanhu vakanyanya kutaramuka pakusaenzana chaiko zvino panyika dzose pasi rese. Aidi zvakaita kunyangariwa. Wazhinji wagoti totozviziva nokuti wachena wanoramba wachindobudirira, vanhu vatema vachiramba vari varombo. Kwai anopikisa kuEthiopia asungiwa ari mumba machenyasi. Ipapa paribe agonyatsoziva kuti zviri kuitika, tichagokunyepai kana zvinge zvaburika zvakanaka pachena. Kwai waijipita watorambidza vanhu vese munyika maomo kugotengesa zvinhu zvokudya kunze kwenyika. Ipapa pakaita kunyangariwa nokuti vanhu vese taisitenga zvinhu zvokudya zvakaita sokorosi pabodzipo nozvimwe zvakaita somapfuta osunflower kubva kuRussia noUkraine. Aidi pakaita kunyangariwa. Hondo iyi yaakutoita kunetsa chaiko. Ticharamba tichiringa kuti zvinenge zvidini. Apawo hwendo huno mvura yabva yaita kuti tiza, kuita kutiza chaiko unosaya kuti kohokonai yawe wagoita kudando. Ticharamba tichiringa kuti vanhu vachaita sei. Roman Abramovich kwai agoisiwa pasi pozvirango zvoupfumi noBritain zvokutoti chikwata chache choChelsea kwai chichabvumirwa ba kuti chigotenge vanhu kana kutengesa matikiti okuti vanhu vaende koringa bhora. Aidi zvakatoita kunyangariwa. Unosaya kuti kohokonai kana zvaakudandi. Heno peno FIFA ichapindirawo. Madrid yakaita kukwapaidza PSG ikawaratidza kuti sei wakahwina mukombe uyu kanosvika kagumi chaiko. Aidi Champions League kujaba kwapwere kuja kwevarume chaiwo. Real Madrid yakabva yazviratidza pachena kuti ndo wanonzi warume. Tiri ipapo zvedu tagumira pano isu. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.